Square the production, guys. Brian. Set out and don't talk. Mm. Talk about production. Not what people that do. Watch me. Mabata pausa, asina tulapai, mama musa nete tesi wanima kupa grind.
vachisika baba tulani wonai kare ndipo yazosvika zvibatira pandakanda baba vadzika shure mekunge vasitanoda ende mama mune problem makagadzirwe pasimba kana kwenda India mega makano simba mune problem vaida kuira same price vakoita watch out telling it. And if you remind me, then I'll defend you. Put it, but when you, I'm really listening to the Camarillo. And I'm going to tell you, because you have one day, but what's up with you? I said, I'm going to tell you, I'm going to tell you. Funza yo kuti vakapedza pao pari kufinance dai muchiti pao bizati nezvekeshi tomboda mabasa hao kala chikenyuka munorara makatoka dao kati ye tv life kaneta nemi pao machiteni zvimbabwe watch this match asita rena nakapiwa nanyandenga ndicho zvekupenga ndinosiya navatsenga nalivo tikandinila livo paisa ndengotenda samatenga ndovakandiresa ndemuchifunga kuti nchanodisgraisa ndoimba makuma vamwe vanhu vanotisa vachanominimaisa ndinatigo mawambi murambi kwakabona ya mawambi wanda.